Ndiwe wangupi rudo rwako mdiwa rwakadzama ndiwe wangupi rudo rwako mdiwa rwakadzama ndiwe wangupi rudo rwako mdiwa rwakadzama Zvinondirwadza mdiwa kuti unezvokunetsa mumwoyo, zvinondirwadza mdiwa kuti unezvokutambudza mupfungwa, zvinondirwadza mdiwa kuti unezvokunetsa mumwoyo, zvinondirwadza mdiwa kuti unezvokutambudza mupfungwa, zvinondirwadza mdiwa kuti unezvokunetsa mumwoyo, zvinondirwadza mdiwa kuti unezvokutambudza mupfungwa. Iwe kurwadza kwako kose nyarara zvako iwe ndichakupedza kose nyarara zvako iwe kutambura kwako kose nyarara zvako iwe kuchapera kose nyarara zvako iwe kurwadza kwako kose nyarara zvako iwe ndichakupedza kose. Makamba kwanzika nyimbo amakacha kuti wangupi kuchokera kweka Jona Moyo akwena nigura Dewera ngwena Jazzmed amara terereka iwaka makanzo akasondra pfura museo mu Chinaka patainguno bataka iyo norondo ya mkoma Jona Moyo wachifamba ka ne Dewera ngwena Jazz Band nodaroka iwaka regati patango simudzira patakasira paya right. Tapinda mu independence regati patangotangira papo tinzwe kuti zvakafamba sei. Ta mu independence nyika yasununguka. Tsikisa Sabina na Gremo pamwe. Ta kuchipemberera independence. Independence manja. Dzikapisa my way. Kana isa Gremo taura izvo. Saka vabhanda makaramba muinawo here. Aiwa panga toenda kudara Drumson band. Ko banda akabva sei? Akatukwa basa richo mulemera kumaina ari kwanisi. Inga ndakazoita ka indakazopesera ndakaclick ka. Ndokuti ndakaita zvokuto apply. Ndakanga pane munhu anga abva so ndakanda kuvara rundo kuruoko. That's why plaster. So can you tell job panic by receiving ramp. So I bite my labels zvinova wanyora manyuma labels eh. So stock ikapaka ya murungu yakatasa. Tena kuita ma labels zikaenda uyu. Sikanza hakunofunza vanhu vaenda zvikuru ndikati zvasika ngota form 1 ini. Sikanza apply afune kuti uwane nekiri to take click. To and apply to vice kwanzi nike wakitaisa pa file kuti pakangobuda vacancy tokunakereka. Lakini rakazikana kuti mukomana aita receiving and dispatch akaenda ku leave. Saka zvakandobva ndakazonzini ndifane kuita basa raite iroro. Saka zvakanzi handidzidzise ndobvandzidzisa zvisiri zvamanje kuitira nditadze. Saka pakazoya Peter aisenza kuti aitsenza kuma issues akati uri kuiteya paka ndinozvida kudzona nawe saka auda kuti udzingwe basa ndobva zonduza unoita so unoita so
magrf noaita so ubuda panze uchiinda negrf rimwe uchimaka kuti chinhu chiri papi pawachiona uchichimaka kuti next time kana dzakutsvaka ungoziva kuti chiri papi. Ndikati zvishoma izvo roma ndaita ndakaclear bhasiketi rake pasina nguva ngani ndaclear zvikatoshamisa nauyu ndakatora magrf ndichifamba nditsvaka zvacho kuclear everything. Saka paakadzoka kulive paya akanzi no iwo wakuenda kumaissuers akatsamwa zvokuti svikaipatakutakutora saka kureva kuti pese pamaibata pese mwari wangandivhurira zvoshuwa. Ko Robson Banda vanoti vamwe kwanzi runyero panotanzi aishanda kureceiving and teaching saka nekuda kwokuti chikoro chachisipo anzi ndo zvakaita aiva assistant kunikikiri kuworkshop ndoyo aibata zvipanera munhu kaenda kugadzira mupaichi assistant spanner zvaita ana mvera enda kupa receiving saka akazongosiya eganzi handiri basa racho handiri kukwanisa ndipakaita ipapo munhu uno akiti aitakuridza naye futi akambatora munhu uno ake akaenda vese big takaitomborekodha naye big wacho kambokainzi chongwe muafrica. Saka vakabvaenda kupi? Vakaenda kuHarare ndovanotanga Black Eagles. Vakabva vauya kuHarare. Imimi masara paya marekodhi anagirema pamoyo 8 yo takuenda tichiuya manje kuno akazorekodha chi chipavana girema pamoyo takaita Barbara manje sadziri masingle Barbara yakatanga iri single ikazozwa paalbum. Saka album LP yenyu akatangira papi gore ripi? Akatangira 1988 takatanga nayo Sabina iyi dera ngona 1 ndo kana tuina na ruva remoyo wangu na Barbara dera kana tindu ina na sona mutsai anga akuenda ama LP mama aito ari masingle saka anoshanda nemababy vanancha kutisa vana madiro dzesetse anga akangoti ari masingles ndo akazoswa pa best of best of nokuti apa mamuchiti mukarwa maalbum mamusingamire futi kurwa futi masingles acho maingokanda pamangoda aingotichedza kati uyu taingozvanzi chiuya murekodhi aindiudza ini rive kuti next 2 weeks time tiri kuti mouya kurecording anga akunakirwa manje ndisina kumbonyora kana chi tototanga kutonengera ndamutana na mkoma Jona Moyo maskati anaka zvikanzika mboika akachokwadi kakanyorwa na John Sai Machinya tikazongonobatsirana tikaisa mainstruments kakanyora na John Sai Machinya sokuradza kuti kudera nguena anga wakasununguka mumwe nemumwe akuita zvaanoda bendi re1
ndashona makaona kambo kanonziko Grema wepamoyo akuva kuna Jona Moyo ndivira ngwena jazz band ndiye kawateka bataka nhoroondo yake pane paakazofamba aega Jona Moyo chicha chaitika apa pandaiti torongana vakomana ndopatazo notenga inechipiki kombi kublawayo dzaisadzari muno dzakawanda ukataribona iri pana baswini kapeti paya ndovanhu vanotenga uko kombi ndokuenda kuna komana venhiki vaidzichikwa vave nesimende vaishandisa kuharare uko but yanga isiri yava yangu munhu gaibva kuSouth Africa uko ndiye akazonitengesera instrument yacho iyo tikanoitora bulawayo nemota one time the following month atatotanga yanikekiri right ndiani nanawo makanhonga mamuri mega vakomana vaye mavasiyaromai kwaiti ini Patrick ndakauya yanga nini akateera Patrick Joshua koma Joshua Jona Mgona namwan Standrick mizara nyika aibva kuuni kuti aitika voice kaJoseyo aibva kublawayo lakwana band tipatatora mwenza Hanok manda aidza saxophone tipatatora mwenza trumpet and chopo vaivetsana vangwawo tipataita 7 zvozvatange papo saka makazobva matanga nedamba refu ripapo iroro ndo tatatotanga kutaura kana taxi driver chibva ipo ndopataisita chiredzi yakanetsa stereki nachirechina waenda chibva ipo ndopataisita masvingo nekapeti chibva masvingo kama tikaisa wapusa ikaita mutadzi number 1 right overseas makatangira papi takatangira 1989 chii chakaitika kuti mutange kuenda takatsvakwa through grammar kwaitoda idera ngoenda kunoku svika ndomva tatsu vafonero egrammar ndomva tatsozofonekwa tikabatwa tiri kumasvingo svikanzi akafonera pafonekwa svika pane nhika ari kwaimwe murungu ari kunhigirika ari kubvunza dera ngoenda ndopona taura naye zvika tumira mazita enyu ebhendi yenyu mese ndoda kuti uye kunoko ndopona tumira paipa ndovatengera matikets chii zvese takanoita 3 months pokutanga makaenda mashow mangani handaperengeki taita pamwe 4-5 shows a month a week zvaingodependa pamwe 4 asi vanhu vaifarira kwete vanhusamboederangwe mabhoyiko varungu vaifarira musamboederangwe kuti zvakatonyanyisa imi maingorwa murwere wenyuwo zvekuno zvavaida zvekuno ndo zvavaida zvacho muchimba nechona yenyu vachitamba vachirasika step zvavo vachirova jaive hey Krishna FM. Ay. vakomana vaparadzana dei rangu najazz band vakomana vamuhasara naJonsai Machinya vasara kumaini Jona Moyo akabva anotsvaga vakomana vehaleluya chicken run band ndo vakazotsikidza damba refunonzo taxi driver ekanaka taxi driver iwe kaiwe taxi driver kaninditaurire murume wangu anouya pano atsvage iko hanzi ndakakubata live and clear Clive achimwene piri junior councillor pamount upton apo kuri sei ndazaruzomount upton akuna kumira mushe kandudza chakupa mari shamwari yangu murume wangu anouya pano ananiko ndakanzwa chireva muno
shinga here kana chiri chokwa chete ndinomuramba muri too smart mirira tsvina yakadai meno zvavo vakapusa vanozvidawo akwasara dzeko shepati boina pastepurford pemabhonzo apo unotora pano netax driver unotora pano netax driver achivinga iye netax driver achivinga iye netax driver makwapaidzira ndajona moyo kalidha kaka nanhasi unochero mukamushedza pashow anongobudisa exactly jona moyo but chavaizoroerwa manje vakomanawa inhau yekuti vanga vasingatambi majaivi vanga vasinganhonge lenard dembo jaivi kwakusina jona moyo jaivi kwakusina alright nicolas zakaria jaivi hakuna dai vakazongoisa ipapo chete vakagadzisa ipapo chete kuti ndofunga ka mashows avo aita moto chaiwo chaiwo ukozokata mashow yajohn chibadura panga pakatoipa ikozvinota sozi mashows ariko iyo zvinhu zvafanira mazuva ari kurova vari kutamba vachidza magitare ukatasa simon mutambi anombozipa nguva yekumborova dance floor josephat somanje mazuva ano akukwapaidza akurowa dhanzi futi zvaamuropa akozoro zvakare aleki machesa atitaure saka zvinoita kuti iweweka mashows ako ave so live so bepa rakafuma rakazara isu apo kwai the Beatles of Africa. saka vairequesta sei nziyo dzenyu mukada kuti vanga kudziziva manje kati amboridza vanhu vaitevera kusikaenda tax driver
driver ndo yave number 1 kai kuedweko taxi driver cause ndochemanani dziri pana taxi driver. Saka kunoku team dzadzasara kunzanzwa vakomana vakwira ndege vaenda uko kunoku vakazosara vaita ameno kuti vaifungewo vakabva vabatika varwa taimacho zvaitoshamisa kuenda kuka kwete zvino aizvo munhu sanongoenda ranga rigore ripi ramakatanga kuenda 88 tikazoenda futi 90 tingati mimi muno muzimbabwe makaita gurupu rechingani kuenda kwatanga kuenda nani Pundo Boys kuda ndikazivi umwe wakazoenda ndiani handiziva mwaenda panatosi andi Pundo Boys pana chiredzi pepe isisu tatiri vadiki tiri kuchikoro asi vamwe vachibuda kudaro ichibuda kudaro vazhinji vakada kutaura kuti ayo chona mwe paakanyora chiredzi aiedza kuda kutaura vamwe vake ava maridziro amama kuita kuti mukadai so mumoteerana ikoko ameno pane here chokwadi pana chokapo pasina chokwadi zvachose kana kamwe chete chiredzi zvakaitika chiredzi ndakatanguridzira president pakauya kumasvingo uko vakati tidzokorore vakanga nerali kumasvingo kuti tairidza parali pachopo saka patakaridza chiredzi vakakumbira tiiridze futi kuroti yakakurumbira so isati atomborirekodhwa kwete tiyarekodhwa isati yarekodhwa topatakaziva kuti kambaka katanga kudiwa president kachanetsa saka iko zvinhu zvitapa volume chi yekupedzisira 38 volume 38 ndeyekupedzisira. President Robert Gabriel Mugabe the late anzi vakakakumbira kambo ikaka chiredzi kwanza kambo kachikumbirwa na president kanike kashungurudza anzi tisati takarekodha kuva kuti president vakakanzwira ipapo vabva vachedza kuti engo zvino vakomana vakanzi hengo napresident maroerwa inenge yakuzoita majezenze tsitsi kendrula musi padizet apo kam achimwe nechimwe kazembe Amina Kazembe akumakonde ikoko Mash West hanzi takachibata chimwe tikuti dzvi ari bwanja Mai Kazembe apa mangura apo ruvengo iko amayangu ruvengo iko amayangu ruvengo iko wakanditorera pfuma yangu ruvengo iko wakanditorera pfuma yangu ruvengo iko ukanditorera mudiwa wangu ruvengo iko ukanditorera mudiwa hanzi ku-UK kwakusati kwawanda vanhu vakawanda kwakusati vanhu kwawanda mabhendi akawanda iendako wakati mwana ndewako ruvengo iko zvina chipi amayangu kwachangu ndechipi amayangu ruvengo iko kwakungoita ngekumagaba eku-UK kwacho kwakungoita ngemuna First Street yemuHarare mata akutogochera chibage tichiwaridzawo mazitye ndakakusiyai ndokuenda kwandaida ndakakusiyai ndokuenda kwandaida ndiende chiredzi monditevera kuzondishainira ndiende chiredzi monditevera kuzondishainira nditi kumarondera monditevera Grace Alvera achemwaranga maswera bwanji kuzondipozera ndiende Harare chewire ojesi hanzi ndiri kuya kugambare mhanzi get together musi wa 6 Saturday inika pungwe apa makuru anapo White House kwamukoma Richard Daura hanzi uyai tifare kagambare mhanzi get together end of year party inenge risplash yakaipeyo ana Teddy asimuchapedza matsito vanenge variti vakazadza Babu Jacob Moyana Josephat Somanje Fahim Somanje unozodei pakadai apapo wasara chifu wenje vanenge varipo zvakare makadonoka kundiroya iwe
toita zviripo Jacob Mayana. James Chawarika Chishipa anenge ari ku5 Giant Farera unozodei Amai Chamisa vachitizoera gospel ipapo kam unozodei na Aula Pillow and the Pillow Stars. Akupinda mahara free gamba remanzi get together end of year party magitara anenge achirohwa ipapo mahara pamakuruwani. Masazeko Blanodza nometa msipa anzi mapedza masozo na jora moyo apo wedu enda isaziwa kuti na Aaron moyo chiundura amukoma nemuningina ini na Jona moyo maligenzi eda yaka when music was music nomeni msipa pankuisi gardens apo akurisa ena sikoko makatirongereko muna December munokupa mkuisi gardens papo kaya wakoma neweka tuda kuya kuzofara. Nzikakana zvakangoitika mukoma wangu Daniel Masaiti ziri kufamba rekoko anzi aiwaka takakumirirai uyai kuno wow aiwa tiri kuya pachipiwa gardens ipapo ka right pane nziyo dzimwe dzeshona dzimwe dzechewa ainyora nziyo ndiani chezvizvo taiti so not every album wedzakare waiona pane song yechewa yatanga yanga yacho yehabit nekuda kuti nepamugoti Patrick Kabanda uyu wemadrums aigona ndokuti ndo rudzi rwake ikoro Malawi plus nepamugoti saka ndiye aitranslata ndikati nditranslatere chiyo nditranslata pamawedze chichewa. Imimi kusimuka kwenyu kuti aiko zvinhu zvapa zvakufamba manje ndepapi ipapa patakaita mana Graham apa isu kusumuka ka tasumuzana ndikuti mwechete kutaura chokwadi iyo denonga chimoshi payakangosimuka iyoyo zvakaita sokutoti ameno nokuti vanhu vairamba kuti taitoti mupinda murekodhi papa vairamba kuti ti yakaridzwa muno muafrica muno muzimbabwe vatonga ti yakabva menoko yakabva kunze kwenyika vaitoramba saka nemukurumbira mama nawo kubasa kwakusina here manje pressure kuti vanhu vakukufarirai uku kwakusina ndakanda ndaclick ini pandakatadaro so ndakazobviswa kuya ku-mine stores ndikazozokucommunity saka ndakanosvika nditi ndakutanga ndadispatch ndakanga ndavaclerk manje assistant housing clerk tova ndazoita housing clerk tova ndazoita senior head clerk pasina kupera nguva yangana pa 3 months andatopinda musenior head clerk kura kuti ndimamane matomu manje kukontrola manje kuti masections ese ari matatu chero mari dzisvika dzaiwira pandiri dzinenge dzichibhadha komachi zvese dzokutenga huni dzokutenga chi ndindazodzindisa kugeneral office. Right. Makazoita sei makaramba muri mashava here muchishandisa instrument yemaini here kuti makazoita mbuita zvenyu taishandisa instrument maini kusvikira ndibatana pandakazoregedza pacho. Pamakaenda mhiri kwemakungwa muchitanga kuenda mhiri kwemakungwa mamuchiri pamaini here kuti mamabva Achimwene muri kurira achimwene muri achiani achimwene imwe muri kurira ndiuzeni mwechekuta
achimwene muri kulira achimwene mulirira chiyani achimwene imwe muri kulira ndiuzeni imwe chavuta ndikalegera bwanji kulira ine vana vanga vanatava jona moyo divira ngwena jazz band ukwapula nyimbo ndurusoro pamwamba nditu mwakamba bwanje achimwenelekani kulira zavuta kumpanda misozi mbwembwembwe right regai pana paka ndimbonzwa kamwe kambo kanondifadza zvikare kaiye jona moyo kambo ikaka right iwe mkadziwe enda ukara chingoda kundipukutira so much maiwe uri kuda zvako kutokwidza bp yangu pfungawo zvako ungabva kwachivi wadaraka masvingo bvuma chivhu harare murewa kuzoti wazororowo zvako iriwo zvangu kwamutoko karekta yangu waiiziva kwese kwakabva kwakusina vakadzi andokambokanonziko karekta John Sai Machinya aita kusvina izwi rake kibharata rechidzimai chero chero akomana amwana nezvipo akomana taranda Ndivare ndiwane zvokuti
Ndakazovabvunza mukoma Jonsai Machinya ndikati ngoma Jonsai Machinya mimi kambo kanonzi Baba Takawira kaikai ikakanyorwa nani? Vana kera ndakashaura Baba Takawira. Yakanyorwa nani Baba Takawira? Takaipiwa na Wamuzenda. Wamuzenda ndo vakatoinyora? Vakatouya yakanyorwa. Ndokuti ndokubva vangoti ndoda kuti mundiimbire song iyi. Asi zvechuni yacho kuti inofamba sei takazotsvaga. Ndobva taimba. Right. Kuzoya ipana Solo Namutsai. Solo Namutsai yakaridzwa zvaita sei? Pane mumwe futi wakati aida kuimbiwa ainzi Solomon. Akati kuna Jona ndoda kuti undiimbe. Ndokubva angoimba kuti Solo Namutsai. Mutsai uyu anga aripo here kuti Mutsai akazongopfekerwa? Akungopfekera. Asi Solomon aigara pamashawa ipapo? Aiva kumashawa. Yanga iri shamwari yake. Ndinonzwa kunzi iko Solo Namutsai kambo kwanzi kakafarirwa zvakare navamuzenda zvotanzi kakashandiswa pamuchato wavo. Ichokwadi? Ichokwadi. Kakafarirwa pamuchato wavo. Makatomboenda kunoridzapo here kana kuti zvakangoridzwa rurwiyo chete? Ndinoona kuti rwakangoridzwa kuchingova rwiyo. Imimi ndamushakabvu vamuzenda ukama hwenyu hwanga hwakamira sei kuno kumasvingo? Aya tanga tine ukama hwakasimba chaizvo. Zvokuti kana pakavigwa Takawira vakatotitumira kombi. Ikava yakatitora tikandorara kumba kwavo, tikazovhuma tichibva ipapo tichienda kuHeroes ega, tikandoridza futi ipapo paHeroes ega paakavigwa. Mane Takawira vakatisiya vari vice president weZANU 1970. Vakazvarwa gore ra 1916. Vakakura vari munhu anoda zvekudzidza zviri pamusoro. Vakadzidza pakutama mission vakava mudzidzisi paHoly Cross Mission. Vakazoenda kuRoma College kuSouth Africa kwavakabva nediploma reudzidzisi. Vakava mudzidzisi mukuru paHighfields muHarare. Vakazobva vachinodzidza BA degree kuLesotho. Vakazopinda mubato reVoice Association neOld African National Congress. Vakazopinda mubato reNDP vakava president. Vakazopinda mubato reZAPU vakanga vane director weExternal Affairs. Vakazotanga bato reZANU vakasungwa vari vakaendeswa kuHwawa. Vakasungwa vakaona Arthur Bottomley mumwe akabva Britain muzvirongwa zvokutinyengedza. Vakamushoropodza vakavengwa naSmith nemaBritish. Muvenga akafunga kuvabvisa mune zvematongerwo enyika achiti akaronga hondo yekuvauraya. Vakasungwa vakaendeswa nemuvengi kuSikombela. Oho.
baba Takawira Devera nguna jazz band hanzi redhi yekuita kuti tapi ana vanhu vazisiperire Zakaria padombo shawapo zviri kufana here tete kuparirewa uko kwaparirewa vakanisa zvakanyanyisa asi vakaramba kuti vapindure vakapedza makore 5 vari mukutambudzika ndokuzofa bepa nhau rinonzi moto rotaura kuti Gogo Mavia Kochen Kabvembe Ruth Gailin Mkucha zviri kufambira DJ Dennis Jerera Fabius Mgogororo Fabius amukuyere ngoma Fabius apa makuru wani Dennis Jerera uye na Filimoni Saida nditika muyemese Clive chimwene piri magazi nzoromboya imimika get together igambare mmanzi Gogo Mavia ndo vedu kana vasiko ivava it was fine kana yoka Gogo Chiro andozoti Gogo Grace Manyani vanenge varitiwa vakaita kuzaza bhafu ipapo Glace Aruvera anenge akazaza bhafu gore rino aroni manje zviri kufamba here unouya ungoitawo zviripo ipapa nditi kana wauya Joshua Sato achimwenanga pa-DZ apa zikuenda bwanji wena wanga Andrew Kanjiwa nenzo zikuenda bwanji ngoma henure chaoma zviri kufaya here kwamuri koko bepa nhau rinonzi moto kana zvavo comrade Takawira vakatisiya zvito zvavo nemazvavo aizogara mupfungwa dzedu nzira chete yekukudza magamba edu kuva takazvipira pakakwana kufambisa hondo yatakasiyirwa General Shereni Manyame Paki kutsividza upenyu hwamagamba edu kusungira Zimbabwe kwana maifore uko hanzi Jona Moyo haana kuchipa zvekudaro isimbi inogaya dzimwe simbi ana Gogo Mavia Jona Moyo chibaba kani wasira seko mzioni mugrindi yewo mai mzioni hanzi old school which devera ngwena jazz band yewo and makanzwa seko ndo kamboka kubva kuna yeka vakomana vedevera ngwena jazz band right ndakazovabvunza inini zvekare iyo ngoma John Sai Machinya kuti kwevi ngoma John Sai pane kamboka kanoti kanonzi second hand kaikai ndimi here kazvikenya kamunokafambisa sei vedue tainasi ko wakaita izwi rechirume ndiani ndichona ayo zvinofadza chose right ndozoti vateereri zvavada kutonzwa kuti aiwa kana muri imbi imbovaitira itidzwe baba mati imi baba mati nai baba mati rirakani iwe Fredi saka uri ushedzwa nezita remwana wako here andisati ndajaira kujaira chii uri second hand yemurume munombovaitirai vana musati mavada second hand ini jaya zvaro tibvirei apa kureiwo saka ndikada kuti kuzvika tinoona kuti izwi renyu mimi harina kunge rashanduka kubva ipo pai kusvika pari zvino chii ini ngoti ndakazvarwa ndakadaro zvinhu zvakangozvarwawo zviri mandiri chero iniwo ndichikura handina kuziva kuti ndozvandiri asi ndakangozvionerawo kumashava kuti ndozvandotokwanisa kuita izvi nai patakanga ita song yaida kuti paitwe somunhukadzi ndakabva ndangozviita vakaona kuti jona akatoona kuti munhu anozvigona nai zvakatozomupa simba rokuramba achiwedzera kunyora nziyo dzinoda ivhoisi rechikadzi iroro aiaiaiaiya pakaipa manzwa sei mapapiwa zvakanaka here apo pana Jona Moyo vakomana mapapiwa zvakanaka here apo inzwai muzvi ndaita izwi rechikadzi ndini ko wakaita izwi rechirume ndiani ndichona
Ayo, zvinofadza chose. Right, ndozoti vateereri zvavada kutonzwa kuti aiwa kana muri imbi imbovaitira itidzwe. Baba Mati, imi Baba Mati, nai Baba Mati Rakani, iwe Freddy. Saka uri kushedzwa nezita romwana wako here? Andisati ndajaira. Kujaira chii? Uri second hand yemurume. Munombovaitirai vana musati mavada? Second hand ini jaya zvaro. Tibvirei apa kureiwo. Baba Mati, imi Baba Mati, nai Baba Mati Rakani, iwe Freddy. Saka uri kushedzwa here nezita romwana wako? Andisati ndajaira. Kujaira chii? Uri second hand yemurume. Munombovaitirai vana musati mavada? Second hand ini jaya zvaro riri kuzinzwa kudai. Tibvirei apa kuraiwo. Nai Baba Mati kaniwe murume wa Kudanai nezita ro Combination ika ine munhu pasi. Jose Machina Jona Moyo Nai Baba Mati kaniwe Innocent Bitu aiwe Kudanai nezita ro mwana ini muramba Makambo wanire iko imi muchaida pressure Dokudanai nezita ro mwana ini muramba Makambo wanire iko imi muchaida pressure Dokudanai nezita ro mwana ini muramba Chokwadi wandinyatsisa kani murume wangu Dokudanai nezita ro mwana ini muramba Chokwadi wandinyatsisa kani Alright, pane kamwe zvekare kambo kanonziko amai vanoramba vamwe. Ayayayaya. Yes Julie. Ndiye here Julie uyu. Hongo. Hongo ndiye. Uti sense utenge zvitsi kufanana namai vanoramba vamwe. Vediwe, iti makamborambwa nani? Kumunorese here mai Julie. Aizvi, komaita sezvo nai baba imi. Ziya izoziya ngoma machinja dzakakusvitsai papi? Dzakavharirwa zvakasimba uyezve vamwe vanhu vanga vasingabvume kuti zvinoitwa nemunhurume vaingofunga kuti kuda pane munhukadzi ari kuita izvozvo. Vamwe patazoita mashows nepavazoona kuti aizve zvotoitwa nemunhurume nai, asi vanhu vakafara uyezve vanhu vakafarira izwi rangu zvakasimba zvokuti vamwe vanotosvika pakutotaura kuti kana pasina voisi rako dei rangwena inenge isina kukwana. Vanhu vakakafara chaizvo vari kufarira. Right. Chinzwa ikambo kacho iko kanonziko mai vanoramba vamwe. Which kufana mai vanoramba vamwe. Vediwe, iti makamborambwa nani? Izvi murese here nai mai Julie? Aizvi, komaita sezvo nai baba imi. Manzwa here manyatso bata here zvakanaka mai vanoramba vamwe. Utensense utenge zviwich kufana mai vanoramba vamwe. Ayayayayaya. Jona Moyo devera ngwena jazz band. Utensense utenge zviwich kufana mai vanoramba vamwe. Utensense utenge zviwich kufana mai vanoramba vamwe. Vediwe, iti makamborambwa nani? Izvi murese here nai mai Julie? Aizvi, komaita sezvo nai baba imi.
imi zvenyu mava kutofunga zvekunditsvetsva. 1985 mava muri kupi gore rachiroro? 1985 wanga uri kupi? Aiwa, ngatitaure chokwadi, henure chaoma. 1985 wanga uri kupi iwewe? Ngoma dim damburi kwabulawa ikontuzi yatunwako, mava muri kupi 1985 muchiitei? Ngoma Rodrick Mulekano 1985 mava muri kupi? Kansela Alefa tisunge muyesa pakanzota kuti ronuko mava muri kupi mugore iri? Blafidza Philip Kasiya Fumbi pasentinari apo mava muri kupi? Ko pafupi nepakambironjo apo paideology farm King Mambosi 1985 mava muri papi pacho? Tichaona Lundi pasvosvo apo dhirihori unari kuti ntayomwe yewe ino akomana pakaipa regaiti nzvekamwaka kamanje kandokandondipedza manje kupedza mafuta kuti pe inzai munzwe Patience Kashiri. Namukwasha dondiwedzeraiwo zvemari. Amai, ina ndingambozvikwanisi. Imi mune murume wenyu ndiye mukadzi wangu. Kamurume wenyu akazvinzwa anoti chii nazvo? Achiti chii? Anenge audzwa nani? Ndoseka zvangu. Handizvikwanisi nizokuwedzera vakadzi vavanhu marini. Rega mani, togara kumayadhi isu tine mari. Zviri nani vakubvisei muno musitoro vaise majaya asina vakadzi. Mochinya stereki imi. John Saimachinya ndokanzokumayadhi nemkwasha dondiwedzerei mari yangu. Akadzika itai serious, hatina zera nemi. Nemkwasha dondiwedzerei mari yangu. Florence Mhuru asikana achiyera zviri kufara ikoko. Right, tongoita mudzvanyidziro kuti munzwewo zvakawanda. Nditika right, inzwai imwe iri pano iyi, inzwai imwewo iyi. Ndo kambo kanonziko homba rume kakanetsa futi kaka. Chris Kambanje apa Glenna Rice idzo ndakuponda ntima. Blast from the past, Zama Genzana, National FM. Muri kudaire namba za mkoma Jona Moyo. Amungu wapa Sando Mega. Andokupeka namba za mkoma Jona Moyo. Pana munga chikumbe ndimbotipa namba za mkoma Jona ndimbotaura nawo. Rega ndikupe namba dzavo. Gadzirai ndikupe namba za mkoma Jona Moyo. Dr. Jona Moyo. Wakunzi Dr. manje. Andimanzo payo wakasvika form 1. Vakazokudzidzwa kubasa kusvikira vaita senior clerk wepamaini pamugodi. Apa vane degree variwo paGreat Zimbabwe University kumasvingo. Jona Moyo ndivira ngwena jazz band. Baba Washapilo, Baba Shepati. Iwe waizvisiva zvandaitsvaka nyamba shamwari kungotyawo kwako. Right, regatifambire mberi nayo kahurukuro yedu kandina mkoma John Saimachinya. Taingoti akanyora song anenge anyora kuti apa pachapinda izwi remunhurume apa pachapinda izwi remunhukadzi indomira nemazwi ange echinhukadzi
iomera nechirume. Kozouyawo zvimwe zvokuti zvakafanana zvana Solo naMutsai. Pakuzoti darling ndakangozozvifungira mustudio kwataiita practice yacho zvazvisipo zviya. Saka iye angowandadaro iye akangozo kana paine zvimwe zvanofunga kuzopinza aingozozvipinza asi paenda akangozozvifungira mustudio. Zvakatowanda ndio dzakawanda dzandaifungira mustudio. Kureva kuti handi zvese zvinonyorwa pasi zvamunozonotedzera kuya zvimwe ndizobva zvatozongowira imomo ende kazhinji kacho zvinowira mustudio imomo ndo zvinobata vanhu ndo zvinonakidza manje zvokutoti pane imwe song inotofarirwa naCrane Zulu yakatozonditaurira kuti izvozvo ndo zvandinoidira song iyoyo. Saka asi zviri zvinhu zvokuti ndaingozvifungira mustudio. Saka kureva kuti nekunzwanana nekuwirirana nekubatana kwamaive makaita maitozivana kuti uyu kamunzwa adai twake twatomubata ende zvinotoita iyo anzwa ndadaro ungoona kuti angapinde ndingaite iyo kuti ndipindewo pazvimwewo zvinoenderana nezvaataura zvobva zvangobatana. Asi kumarihesa zvinenge zvisiko zvine zvisiko zvataitoita kumarihesa zvine zvizvi zvokutanga kutaura kwesong isati yatanga izvo taitozvitangira kumarihesa asi izvi zvokuzokanda mukati umu hazvongozowanikwa ikoko kustudio. Saka imimi kana muchitarisa maitiro amaita imimi panguva yenyu nezviri kuitwa nevafana mazuva ano muri kuona here kuti pane kuronga apa pane kufunga here kana kuti vafana vari kungoita masiyandaita? Zvasiyana ike zvino vachafungika varongi ava zvavo ava ndezvongoti vanongozvifungira amene kuti zvimwe vanozvifungira mustudio here kana nokuti zvimwe zvacho zvinotoimba unotoona kuti nyange kuti muzviterere mune munyarikana hazviiti ngoti dabadabadabadabada. Saka zvakasiyana maitiro avo handionese kuti vanotozvironga vari pavanoita marehearsals. Amene kuti kana variwo marongero avo amene handisi vangu. Aminoti munoronga here zvinhu zvenyu inzwai panapo mwe mufana wemazuva ano. Shiba, Agam, Saujala, Ojika Quatingway, Prova Imbira Pungwe, Nili Ruizi, Rusinga Pre, Alilaro, Gatipe, Namanyangari Putirwe, Shibaba Yuni, Andinga Kurirwe, Kumayari, Gaigarwe, Putika, Putika, Chikwe, Valuvana Kirwe, Bauzenzo. I remember Nagayo, Shibaba Baba, Nirichikayo, Ekuti Shiri, Ohio, Sao, I am wherever Nagayo, Shibaba Baba, Nirichikayo, Shiri, Niri, Ohio, Sao, Shibaba, Nini, Nadi, Davakura, Mapinzi, Gubabata, Mapresha Ponzi, and the Gubapanda Poatanzi, Antimini, Dongo Faisa Tanzi, Chita kunge kuseka Tanga kwaka fungi undertaker Chona wega skiri ya chabuka Kwanga kwaka doka nchifamba netoka Chinuzila ifu kutimala vembela arikurwara Chibama Indo izila ngoma Yarirando fanda ikarira Airemere nanga tayo Chibaba baba Nirichikayo Ekuti shini ayo Anza minute vanofungira kuti vanogaye mdala Johnsai Machinya makamboona here pavanenge vakaungana vafana dzichidamburwa idzi kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapo vanovavhura mabhinzi hanzi mirai kusaisa dzimiri Patinorira kuti zuva ridzi ende chokwadi ngatibate miti saka vavengi asi vana jengo
airemero nenyangadzayo nekutivawira autechokwadi kwachena vanga kwakasvibira ipena yandovakatsikira mamero vanondikandukira vandikumbuka asisi ayan labani disungura ledi ndosiyavauna ndondo chibaba ndinotyora mabondo apa aidonipaka pobwanji zikuenda bwino. Alright, chigayo amushakabvuso msaka soja lavo. Alright, nguva 19 minutes past 11 imbonzwa yapanapa mashoko akambotaurwa nangoma Innocent Bitu namkoma Botho Nyamundira ndo angari producer wavo ka kwanzizo vaito Innocent Bitu aiswa kusungwa earth pagumbo apa kuti gitare ririyo zvakanaka. Ndazombobvunza zvakare mkoma Jona Moyo masikati anaya ndikabvunza ndikati zvaitika chokwadi izvo kuti munhu ainosungirwa earth zvikanzi chero nekwandiri michaichai pane pandatosungirwa futi zvekare tambo yeearth kuti gitari rinyatsokurira zvakanaka andatosungirwa tambo yeearth kuti gitari rire zvakanaka. Mukoma Jona Moyo vatondiudze zvokuti masikati saka zvinoitika mwana anenge achiona ngeze zvinonzi hakuna zvinhu zvakadaro. Rekati ndopanapaka Botho Nyamundira ndiye producer aiproducer dei rangu ena ikai vachibatsirana nana Roskilde varungu uyaranzani Innocent Bitu yaridza that guy angane magetsi akawanda static bata gitara so achimbodza mwamusati mbori kuti angane magetsi akawanda mumini make saka ipesa kutwa earth usungira tambo so obviswa kana vaine silk shade koza kangopfeka hembe zvinosiru zvakadoridza so akusutama pa screen static saka ibere uyewe tosungwa tambo so iswa pa earth vaita zviri weird studio akagara akadaro Bitu paitozoti atouya muchanetseka nestatic zvaibva zvanyatsokubuda zvakanaka. Unfortunately zvinozogara kuold which kept ivivi vakazozvidiscover sei kuti munhu ngabvise hembe static inozvikati hazviya zveungongoziva semaengineer angangoziva kuti okay iyi static electricity dzinguva tona kuita achitidza light spark achiridzana nemagetsi akawanda saka vakutry manje kuti I think fakatostrika silk sheet yospitsa hembe musoro things like that saka yananga achifamba wada anonga achicreata nini maoka achidai anenge achicreata static iyo saka mungu vati okay sosi yacho chisheti here kwachiti zviri kukonzera sheti here onzwa zvoramba chichiitika okay let's satraus kuti asazomutambisanda mozomuetha manje kusvika pagumbo apo yoenda paearth ndokupedza kwachaiteta problem iyo komana patishandiswa vasina mbona munhu ane magetsi akawanda kudaro asi miri make kuzoti muzvidiscover izvo zvokuti aiwa munhu uyuyu zotomisa earth iye noize iye akabata kana aita munhu akabatana ngasingaita noize sakatozvona bcause ndiye ega kuti Jona bata bita mboridza nothing jabu bata bita hapana Innocent bata anzi taisazomutibvisa underway sakoro taisara ine underway chinzwa zvinobuda ipapo munhu arekodi akapfeka underway iwe vana wangu P dzakatengwa zvakasimba nana ruva remoyo wangu yakatengwa vasi haina kutongosvika pana ana wangu P asi dzakawanda dzakaita mukurumbira. Maishanda pamugodhi ndezvipi zvakatanga kupinduka kushanduka kuburikidza nekusumukira kwaita zita rechikwata uku muri vashandi vepamugodhi vangwatara kuti aiwa apa ndo patakatanga kuitawo zvakati ndo patakatanga kuitawo zvataitisina takabva tatangawo kuti umwe nomumwe angane zvishuviro zvake zvokuti anoda kutenga chakati aikakwanisa kutenga. Ndingati tese takakwanisa kutenga motikari, hapana anga asina. Umwe nomumwe akatenga motikari yake. Zvakazosanduka kuburikidza nemagitari. Ndekumushawo takakwanisa kuti taitenga mombe, kutenga ngoro,
zvepamukova zvokushandisa kana anga achida kuzvitenga akatenga kuvakawo nekuvakawo. Saka iwe jaya wati mukadzi hausi kudaka iwe? Hongu handidi zvangu. Ko mwana Hazi wangu. zvese zvozvo hatinei nazvo, tiri kuda damage $500 ende ucharoora futi. Uri kusvinza kana zvai makati moda mari yero? Ndakati ndinoda $1,300 pano. Aiwa baba Grace makati 1,400. Madzimai ngaanyarare uko. Ona nhasi zvakuwana chamtaura chete. Ona nhasi madzimai acho ndeJohnsai Matinya ndianga ari madzimai acho. Ona nhasi zvakuwana chamtaura chete. Ona nhasi ndezvedu iwe rora chete. Chero mukadzi usingade chamtaura chete. Chero mwanasi wako iwe rora chete. Chero mukadzi usingade chamtaura chete. Chero mwanasi wako iwe rora chete. Alright, Jona Moyo paakazotanga kutadza kuwirirana nemaini manji zvanga zvaakukwesherana apa. Takaita accident. Tichinda kubata tichina unoridza. Kuti pese pataridza mari yaenda kumaini tizopuwa percentage yedu isusu. But zhinji yacho 70% yaenda kumai. Ndikazonetsa netsa na uyu iye superintendent kati asingaitika nini titonyora nziyo titoita sei makutora nikiri 70% mufanira kukwidza percent patata kupuwa 40 manje ndako chero nekuma royalties kuno ayo vanga saka but vakaramba vakati kwai patatona unorekota zvanzi torai mari vakaramba kuti tinde undermine saka vanga singafaniri kuti vane sei about royalties. Saka ndobva mauzoti aiwa isisu kana zvakadaro mari muchitora yakawanda isati chadi. Ndakangoti nai no vafanira kuti kudzira percent ndambozokuramba ndakutaura kuti percentage ngaikwire vanhu vachinge vakazozisa zvikaizvishuwa ngaisviswe pa 40% kamba 60 oenda mukambani zvadaro ndobva mazodi toda kunzwa kuti makazobuda sei pabuda kuti i-accident yakaitika iyi maini karamba kuti compensate mama enda kunoridza kupi taenda kunoridza kushavani kunonzwa kwamushaya ranga ragore ripiri 1985 apa yanga yabuda ndeipi yanga ichiri kupisa kwakabuda dziona isvika fear ideu ramgwena chi 8 deu ramgwena 8 ndachia zvinokunetsa ndobva maita accident vai kuti tikombatise tei wabva waramba asi mainstruments haana kukuwara mainstruments akakuwara akapwarara kuti mapesimenti akaita right off nemota yacho futi zvese saka zvakuchireva kuti zvekushandisa hapasisina saka kubasa rekumaini haranga ripozve saka makava mazokera kubasa mva mambomira zvemagitari tatsadzaiza kuti takabirira kuti vateke baba ateke baba wesinstruments akazotengwa akatengwa but panyaya yekumbasendi yakanyaya ndirwadza ndikazotaura komana chitarisai muona apa izvo tave nezita tinokasangozviitira tega apa tivakatya vanga vajaira kutambiriswa vakatya vakati izvo isati tingazvikwanisi pokuti takatambotenderana hama kuda vakazontaurira vava vega kuti kana ngatirege kutevera munhu right anga akuridza bhesi ndiani pabuda Robson Innocent akazobva kuredhim achina kubhesi kumwanzi Hilliot Viage nomandobvaenda paredhim Lloyd Hilliot Viage andi akangoridza chete volume 1 volume 2 ndopatataina jaula ninowa Innocent manje jakwanga auya achibva kupi aibva kudhete Innocent yakati nomunini wangu anogona kuridza gitari ndikainomutora pakatora kauya naye takauya asati anyadza aitonetsa kuti mazotanga takatotataika tangokurekedza dziya dzesimanje manje wana Patrick Special sengakumbula avazali vami nekuti angasati anyatsobata asi patakazotiona kuti haana ndopatazotanga kutabera mwana 2 manje makazobva sei pamaini iko kukona zvakaita zvokuti taita accident papapa pasina maisimesi asati auya kitari ndanda kugarara kumasvingo nona kugara masvingo nichidriva nchiuya kupi kubasa kitari ndakugarara kumasvingo nchiitira maresa zangu hangu sezvo ndiri ndainyora nziyo saka how maisimesi auya ine gitari riri kumasvingo
apa umanage uyu officer nazo rukunoza kutemeria ini kuti nditange ndaenda kuzotsoka time handibati tova ndataura namamwe ndikati akomanaka ini handina nyingi handina gitare hai gitare kumasvingo saka peta tizotanga kuridza mangwana ndikafunga tabzwisisana vamwe ndobva vangodi vangoenda kushoko yake indaenda kumba vakangoenda ikoko mangwana mva achiclaima overtime taikunikiri takashita kubasa asi umwe ndiye asina kuuya panzasizodzwana wagwatida ine sikanzi kosei usina kuenda kuna vamwe kushoko ndikati aizvi inga ndataura zvakanaka wane kuti ko takatendera nakumana kuti ine gitari handina riri kumba ndotenderwa kakuita negitari ndindonyora ndakaenda zvikumbira kudhara saka vakatenderana mavazoenda sei saka manje kama naye zvisivi zvesezvo saka toda kupa discipline wotosaina kiri fomu rediscipline ndakanazofunga kuti ini chandatadza pachii ndikachishayiwa ndikaramba kusaina akatsamwa uya ikiri ofisa uya saka unosaina che ndikati handisaina ndidi andati ndakatadzani ndomva abvisari ndokutora rimwe racho futi renumber 2 racho ndikati handisaini ndopakazotora rokupedzisira racho number 3 recommendation to discharge iro kuti chiro ukasasaina yakasaina chete rinozatopera ndobva ndaramba kuti usaina ndobva pakarisaina iri akarindisa kuhead office kugeneral office kuna vachinga vaya ndopatakazoshedzwa ikoko manje ondibvunza paya ndikati aiwazve indi kutaura chokwadi nani ini chandidi kuvanza handina chanambotadza ndangapigwa fomu rokuti nekekiri ndondakambopuwa wekazi representative akauya kwandiri akati kwanzi ukasasaina shuwa unodzingwa basa wakadini handina kutadza handakutadza ndosaina zvanzisina kutadza ndo zvamba ndoramba vamusindochenga vacho vakati vakomana muri ndiomesera panapa kuna wakwatida muri ndiomesera zvisingatomboite kana iri pride ngaibve kumbira naye muregerero muri vaviri modi mobvarura nikikiri totanga basa uyu mwana munomuda kuti aende uyu wamuda kuti adischarge uyu hatina replacement yake asi vaya yakaomazuva takabva nekosi yakasvika achingoita zvaitwa nomumwe kutalend rake ungawane munhu anoridza gitare ouya kuridzira ipo but talend ranaro uyu anaro here hana akamboda ngotonza zvikazondikiazopera yakadaro zvayo but manje relationship yedu manje yange isingachamira zvakanaka yange iri kutonzerana yekuti kuti ayanga kutofunga kuti ndikuratidza kuti makuzvikudza kuti hapana zvamunondiita ndozvatanga kuti kani zvokutotiko ndakatora leave futi tashedza neZANU-PF kuti tinoita mashows aekuraliku okumanika emusangano fundraising mashows anga tsvagoshitungisa uko nokunana uyu Campusuma chichi hotelo Campusuma yayi tauya kunoko ndiri kunoko tataura nawo naPatrick vana Innocent naJohnson naPunani vanga vari kumba uko toudza vaya kuti tovataura kumana kwanzi muri kudiwa mutore malivi vakati vakabvuma but mazuva acho akusvika ndobva vati hatisi kuuya kambani yaramba ashona matoita zinganotora kumaJoshua navaveyaro ichikeni vanopenda ndobva tapraiza masongs edera ngwena tikati hatingamisi ndezvemusangano vanoridza taridza isu zvapei taridza vafara venikiri vemusangano tapedza ipapapo ndopanakatoni mukomana kati prize yedu vanorekodha patapractisa chivandaenda kuna rivetu kana ndoda kuzorekodha topatarekodza tax driver yai makadzokera futi kubasa handinambodzekesa kubasa saka wakomana makaita nawo tax driver ndevapi mai ivavava ndakandaita nawo ndoyachikeni ndo wakazoshanda pahaleluya chikerera avakomana vari uko ndofaanza tax driver yabuda yakabuda iri album ndatambura newe right rabuda album uri vakomana vazinza kuti matsikisa renyuko ndo yakanoripota aita arega zvake ega iro rakatengwa ofunza kutengwa zve lakiracho kuti rakatengwa ende vanhu vaitengwa vasingazivi kuti vaingofunga kuti ndiro sidera mwana raka sekusouth africa maiwesonga yakatengwa
kusvika 200,000 copies taxi driver south vakomana saka uko kwakomana vakasara uko ndashedzwa futi kumeeting zvanzi discipline kanzi kwewe ukazonda kuti vasina vamwe se ndikati inini ndakavashedza vakaramba kuuya wabvunzei ini ndindonyora nziyoka kana pasina asina kuuya hapana zvandingazviite havana kuuya saka ndozviita sei hapana wazanzi anochigadzisana naye kuti muitezvediscipline zvazotombotaura but still ipapapo futi papauri pakurema futi ipapa handivana zoti kwari kuna ndigirana ndikati ndona mari chimujanga ndikati nanchadi basa svikaonesa notice ndikati ndoda kutoenda izvozvi zvenotisi ndezvimwe svika zvandaindisona uye futi ainzi virukai svika hazvishandi zvakadaro ukaisha notisi pei yako haupiwi mari yako yaibatwa yai haupiwi ndikati handabasa nayeni svika iwe unorarama sei ukashaya mari nze ndikati ezvo ndikurarama sei mari yamonditambisa pano ndo yaindisenzesa papetrol yakubasa everyday ichipera haina chimwe chanodibatira kumba saka ndikurarama sei mama tenga motikari yanyu kana mapoe yange iri basa ndeyekutenga imba ndakanga ndatenga kumasvingo ndini kamuchisini wekutanga kutenga mba kumayadhi okumasvingo kana muna muzimbabwe mese muna muzimbabwe kumayadhi kulodensi kwainzi white area ndimi yokutanga motikari yekutanga yenyu motikari ruzi aive alpha izvo yazvina sports car zviya makachitenga kune umwe murungu yakauti makanochipindira kune umwe murungu takauya nacho akazi aitsvaka munhu wekutenga masvika naona kauda unotengwa mota keshi nda kuna jona moyo saka vamwe wenyu havana kurwadziwa nazvo kuti mutenga mota ivo vasani vakatenga vese inozinga ine mota hapana kuti angasina mota vese jaulana aive nemudhudhudhu aive nemotobike jonsi aive nemota innocent aive nemota ndai ndo vamasiya basa vaya ndopatasiya basa ndati handidi vakaramba ukaita sekupedzisira vaingondisiya ndaenda ndakadaro ndobva ndangoregedza ndopanazoenda kumba kwacho handa kuzombodzoka ndakamira ndakutombosuspendwa ka nenyaya yacho nayo yokuti suspendwa ndakati pandasuspendwa pandakarega kuya kubasa chose mapanzo akapo ka regai nzwe kubva kuna mukoma John Sai Matinya kuti vanti kudiko maninge nenyaya yesplit iyoyo takazopatsanura na 1985 ndingangoti zvakatangira patsaona takaita tsaona tichida kundoridza kuzvishavane ndokubva ndachikuvara ini ndindakakuvara zvakanyanya zvokutoti pazvakaitikira handina kana kuziva kuti zvakafamba sei maibva kuridza akupi taitoinda kuzvishavane tichibva mumashava nechipapi apa tisati tasvika patubwe kuti toda kusvika pazesa payapo mota yakaita sei ndinonkunzwa kuti yakaputika vhiti innocent yanga iri mota yerudzi yanga iri Datsun yasi yanga ine kanopi yanga yakati kanopi yacho yanga yakati kuresa taiti mainstruments navanhu taigona kugara mukati zvimwe pamusoro zvaiwa zvaikwana mukati zvaikwana mukati takazvironga zvishoma izvozvo kwakusina mazipika mahombe aivako asi yaikwana yanga yakati kure iri pickup saka vamwe vatatu vaigara kumberi pickup yanga iri yedevera ngwena rekanona kuti yanga iri yemaini yanga iri yemaini asi taingoishandisa kuinda kumashozi nayo ndobva taita tsaona yakakudubuka yakatobva yatoparara ipapa haina kuzofamba futi kumberi kwakwagarani kwaiva naInnocent naJona umwe andichazivi kuti ndiani waivako kumashure kwakunani kwaiva ini navamwe pagedhi javo wanga asimo anga atofanira kutungamira nemotobike yake akatozonzwa kuti vamwe vati atsaona atovako atosvika ndobva atozodzoka saka ndakakuvara ini ndakatoita zvokutoudziwa kuti zvakafamba sei handizivi nepazvakaitikira ndakatozoti kuna javo handondomutadza kuti akabeukira papi ndandisingazivi makakuwara chipapo ndongonzwa kuti ndaibuda ropa munzeve nzeve yacho yaitonzwi zvakafanana neimwe nanhasi inonzi
boka drum. Saka ndo makuvarira ndakaita kungozouyawo kuti zvimwe kungobonderedzwa unenge usingachazivi. Asi hapana akashayika patsaona? Hapana akashayika. Ini ndakato vamwe vakangosvika vamuchipatara vakangorapiwa vakabuda musi iwoyo. Zvakakutorerei nguva yakareba zvakadii kuti muzokwanisa kudzokera zvakare pastage? Zvakatora nguva nekuti ipapo ndo pakabva patomira bhendi kuti hatina kuzoridza tiri sedevera ngwena. Ndo patakatozotanga Zvimozhi after mazuva akatoti kuti ndapora. Right, devera ngwena yakabva yamira. Haina kumira. Jona akabva atsvaga vamwe vanga akutoridza navo. Kureva kuti Jona anga kugara kuno kumasvingo. Wakabva asiya basa? Sei yakasiya basa Jona? Iye kutaura kwake noti nemhaka yekuti kambani haina kukombatseta kukuvara kwatakaita. Saka akati havana basa nesu. Vanongoda kuti chingoshandisa. Ndobva atsvaga vamwe vanga akuridza navo vana mukoma wake vana uyu wanga achidza kwaThomas Mapfumo. Ndovanga akuridza navo. Isi ndobva tasara tiri kumashava. Ndobva tazotanga hedu Zvimozhi. Asi kwete kuti takaparidza nokuti tanga tatukana kana kuti takahai papasina. So imi makasara muchishanda muri pamugodha apa. Mubva matanga mimi Zvimozhi. Zita rekuti Zvimozhi rakauya sei? Takangoritora patimu yainzi Zvimozhi. Ndobva tangoti hatichingotiwo Zvimozhi. Kubva pakambo kekutanga wenzi devera ngwena Zvimozhi. Ndobva tatingoya kuti tirege kurasa vanhu zvakanyanya ngatichingoti Zvimozhi. Ndobva tachitongoenda mberi iri Zvimozhi. Jona wakazvitambira sei anzwa kuti mimi masara kusimudzira mberi neZvimozhi? Nekuti maamuri vanhu vanga vashanda kwenguva yakareba makabatana. Handiona kuti haana kumbobatikanawo nazvo. Akangotiwo zvakangonaka endererai mberi. Iye akaramba achiendawo mberi. Asi gwanza ranga rasara uko nokuti vanhu vanga vakujaira kuona muri pamwe chete. Zvakaramba zviri zvimwe chete here kana kuti zvakatozonovandudzikawo neimwewo nzira ikoko? Hazvizonyatsokuita nokuti zvinenge zvajaira vanhu zvine zvasiyana. Kudai nesuwo takasara uko hazvizofanani nezvatanga chiri pakutangawo. Nokuti pamunozotsvaga umwe munhu anoridza lead maridziro ake haazofanani nezvaazvichitawo Jona. Iye kwaanoendawo Jona kuti azowana umwe munhu anga achigona kuimba seni zvizvi zvisingachaiti. Uye bhasi anga achidza saInnocent hazvichaiti. Zvine zvasiyana. Kuchena musoro hakusi kukurairei. Regai tsika dzenyu idzo dzinonyadzisa. Amai vanoramba vamwe. Andokamba kubva kuna Jona Moyo ndevera nguna Jazz Band Brighton. Chinzwa ikanaka manje kakazokwaphaidzwa naye John Sai Machinya vakomana veZvimozhi Jazz Band vachangopatsanwana kubva mudevera ngwena inzwa ikambokanaka. Shamwari, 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 watondipatisa. Shamwari, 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 watondipatisa. Nogara uchindirevera nemadzi sina chokwadi. Nogara uchindirevera nemadzi sina chokwadi. Shamwari, shamwari,
shamwari ndatozvirekera. Shamwari, shamwari, shamwari ndatozvirekera. Sokara ndakangovimba nejaya risina chokwadi. Sokara ndakangovimba nejaya risina chokwadi. Shamwari, shamwari, shamwari zvatondiremera. Shamwari, shamwari, shamwari zvatondiremera. Shokara ndichingorevera nema kuti ndichawanikwa. Shokara ndichingorevera nema kuti ndichawanikwa. mukanyatsa kuteerera zvakanaka pakutange pana Jona Moyo, asi anga asipo Jona Moyo kana lidhiro harisira Jona Moyo. Namba dzamukoma Jona Moyo kam Dr. Jona Moyo 0773 759 009 0773 759 002 0773 759 002. Motaura nawe baba. Zvatondikunda shamwari usambozama kunaka kwazvinenge kuti hapana mhosva zvandakona pasina mhosva zvakangonaka iwe wonaka kwako ini ndonaka kwangu. Masara seko misame ndipo pachimuti ndakakubata emushe ndimai 2 kuchitungwiza kwachitsvatsva village uko. Atine urombo kwanzi gogo washaika kuurungwe gogo wa mai 2 ambuya vanozvara mai atresi chirasasa. Zvatondikunda shamwari usambozama kunaka kwazvinenge kuti hapana mhosva zvandakona pasina mhosva zvakangonaka iwe wonaka ala nichimzvede pa UZ apo zviri sei. Zvatondikunda shamwari usambozama kunaka kwazvinenge kuti hapana mhosva zvandakona pasina mhosva zvakangonaka iwe wonaka kwako ini ndonaka kwangu. Right, amorotereka tiri kufambira mberi nacho chirongwa chedu patakabata sika nhoroondo ya mukoma Jona Moyo. Right, mukoma Jona Moyo vakashanda naLeonard Dembo kana mamusingazvizive zvekutobereka Leonard Dembo kumusana vachirova basa. Regeti vanzwe pano vachitaura vega mukoma Jona Moyo. Ndakatanga kushanda naye ndi Leonard Dembo kuti nguva iyoyo yanga asina ma-instruments akakwana saka ini ndaive nema-instruments saka takatenderana kuti tofamba tichiita mashows throughout Zimbabwe tichifadza vanhu saizvozvo. Saka ndiwo ndakatanga naye ndokuva takaita gore rese tichidaro. Mazuva aya asati abudisa chitekete asati anyatsokwira zvakanyanyisa ndo mazuva atakatanga naye
vanhu vamwe vakutanga kumugamuchira zvakanyanyisa nokuti taifambawo naye isu taizikamwawo zvanga zvakadarika iye panguva yacho iyoyo. Saka ndo matangiro atakaita. Chaingozonetsa naLeonard Dembo ndechokutotiko ainonoka kuuya kubasa. Vakomana vake taifamba navo vari munhikiri mota taifamba nayo izvozvo. Iye aizotevera neimwe mota yanga nayo panguva yacho iyoyo. But chainetsa panechokutotiko togona kuenda pashow. Wasvika pashow paya taridza ngoti togona kusvika kuti yakuda unopera asati asvika. Vanhu otanga kunetsa ko Leonard wamata aripo paposta haripi toti Leonard aripo anenge atononoka kuya svikanzi mutinyepera uda ngotora mari dzedu imi isi topedzisira tati totora gupu rake reya toti ava vakomana ake ngavaridze votanga kuridza manje wakutonzwisa kuti shuwa iye Leonard anonoka. Saka kufamba navakomana zvaitibatsira pakutiko zvisanyanya kutiremera kana zvinhu zvadi zvauma nokuti kana wataura hazvamhosva kuti une mbiri yakaita sei but mukataura kuvanhu kuti magrupu akadai achazoredzwa vanoida kuona vanhu vacho nokuti kune mumwe anogona kupindira Leonard Dembo asapindira iwewe, kune mumwe anenge apindira weini asapindira Leonard Dembo. Saka apa vanhu vanowandisa kudarika zvavaiita pakutanga tisitiritega kuti iye ari egawo. Saka ndo zvaiitika zvacho sepatakaenda kuzvishavani tairidza kustadium chazvakaitika ndozvokutotiko anga aripo takamusiya kuno Mashava zvakanaka isi tichienda kunikikiri achiti anotevera. Saka akazotevera usiku ipapo tairidza isu taive futi nauyu Andy Brown anga aripo pashow yacho taive vatatu ini Andy Brown naLeonard Dembo. Saka Andy Brown akaridza apedza isi tikaridza tikapedza iye Leonard Dembo hapo vanhu vatanga kunetsa ko Leonard aripi iye akatozosvika manje kwatosara kuti 1 hour kuti show iperi ndo pakatoona vhomu nasvika kati akuiwenda svika mukoma zvaitika zvakudai so mota yangu yarova bharabhara zvino zvarova bharabhara wazodii zvikanzi haina kunyangofa yanga ichingofa mukati wadi kuuya nguva yacho svika ndazodzokera manje kunotanga ndanoivhiya ukomboti nyama yacho itoye mubhuti izvozviwo. Saka kunonzi kumukopa kwati kumukopa kumbizo stadium uko zvakaita ndozvokutiko tairidza mustadium vanhu vazara zvokuzara zviya isi taridza 3 hours zedu dzakwana iye apinda ndokuridza 1 hour kuti ndapedza imi svikaikana vanhu panyaya mainstruments ayo aiwa mainstruments ake hasi ake ndedera ngwenayo. Saka iye ndianoda kusotiwa chete iye nandemunga asotwe. Saka ndakazopinda naye mota make ndikatiza naye chipinda mulocation kuti asadi asambo Leonard Dembo aive zvekuti kana Leonard Dembo tofunga yaive character yake chero zviya zvakuti ava mukandire mari anga asingadi anogona kuvharira show izvozvo akambozviita kuchitungwisa vanhu varamba vachimukandira mari achiramba nekutomutora mapictures ari pastage anga asingadi. Saka vakambomudaro vanhu akamba atoudza mukomana pakadzoka adzosera vanhu mari dzavo atichadi show ikatovharwa kwachenga wose kuno. Saka zvaingonikitoesi hakuna kwatina kuenda una Chipinge naChimanimani atakatenderera kwese pamwe nyiki yake pamwe ikarita yake kuti pane zvaive paariwo zvaanga asingadi kuti zvinzaro kazhinji vamwe pane isu pachivanhu chedu munhu angangoti musandikandira mari pastage asina chikonzero chake anenge anacho iye but aunga wazobvunza munhu kuti zvanga asingambozvifariri chero mavhidhios anga asingadi kutora chaaitoramba kuti vegrama akadambomanikza atora angozotorwa iye yainzi manager song manager mamwe ese airamba kutora mavhidhios achiti handidi aitaura ake chokwadi kutiko chero ndikatora mavhidhio chemukainterview anga asingaifariri futi aigona kuti handidi interview ini ndongotengesa chero pasina interview aitengesa uzosho pasina chero interview munhu ainge ine chipo chake chaive extraordinary andiri inanga aive akasununga nokuti haifana kutoita album yataifana kuita tesa zvikabhabha zvazokwanisikazo tikatomboipractice mazuva ataita tiri out tinoona Chimanimani maanzapoka mukoma Jona Moyo achita uri kurona mukoma Andrew Neshamba aiwa topa kuti ndazvikuru mukoma Andrew Neshamba chibaba kaicho topa kuti ndakazvikuru kani nerondo yamakaita ina mukoma Jona Moyo right. Umwe akashanda na mukoma Jona Moyo mazuva ekupedzisira ndiye anonziyeka Wellington Mushangwe. Saka mukoma Jona ndobva nditi aimbobata gitara tinzwa
ndibva ndabata gitara zvikanzi song yakanzi inonzi solo namusai unoigona here ndikati haimboita iliti saka ini nonda nane advantage manje yekuti mukoma wangu inini manje wenumber 3 pamusoro pangu aifarirawo deve rangwena kudhara but ndasingapractice deve rangwena asi ndaidziziva mona ndobva kuti solo namusai ndobva ndairidza ndobva kuti grema pamwe ndobva ndairidza ndobva kuti ino song ndobva ndairidza zvikanzi yo kutsvaga hako yopi but ngatimboita sei ngatimboshanda itosa then ndozoona kumberi kutoita sei ndobva ndakabva ndachitanga kushanda namukoma Jona Moyo saka mudhara Patrick wakazoyaedza madrums akazoshayika kabanda Patrick kabanda ndobva asvika zvikanzi namukoma Jona ndiri mufana watinaye chichi ngaamboita chichi zvikanzi mufana ane future ngatishandei naye saka mudhara Patrick vaindidisisa zvandoboda kunyeberai zvachose zvekuti even patakatozosiya kudera ngeno vakaita almost 2 months achiramba chingoti dewadzoka mano ndomatangira ndazoita kushanda namukoma Jona Moyo manje ipapo makatomborekoda nawo zvakanyanyisa namukoma Jona takafamba nofunga kana sikakanganise takaita chiko unofunga 8 kubva padove rangu na 14 kusvika 28 yes padove rangu na 14 kusvika padove rangu na 28 muchirova marhythms saka ndakwamangoma Jona ndakuti marhythms mabacking vocals because vaiti voice rako rakanaka rinonakidza kuti utase uimbe saka ndanda kutekedza marhythms then ndoita futi mabacking vocals masongs dzimwewo dzakakurumbira dzamakaita naJona Moyo ya Nadia waenda na Kondo then kouya na Usambati kouya na Chiwerure kouya Moyo ndizvo zvaonekwa kouya mwachenda kuti kangarima sakati wadeya maita rhythms ipapo mabacking vocals yanga yakamira sei deve rangu ipapo iyo yacho deve rangu ipapo tatina mukoma Jona Moyo ari palead mukoma Patrick Kabanda vari pamadrums then inini ndiri parhythm guitar bass raiwe ainzi Tube akamboridza naGetem chauya pana zuva nezuva akadza bhesi zuva nezuva ndiyatati naye nekufamba kwenguva ndakazoramba achidzidzisa mwana wamukoma Jona Moyo gitare vaiyo vanga singada kuti aridze vaseke kubhendi saka ndobva ndazoshepa ndakazenge akuridzwa kubhesi kudeve rangu enda kwakare ikoko asi vanga singada kuti aridze vanga singada kuti aridze aibatabata gitare zvezvi kuda kwei vanga singori nashungu nazvoaende kuchikoro mwana ngaende kuchikoro saka shepa ndazenge ndakugara naye padhuze bai saka inini pandakaenda kuna mukoma Jona Moyo ndakanga ndine music wangu saka mukoma Jona Moyo wainditi iwe unotanga kuridza pekutanga wovhura session saka pandaivhura session ndaimbotanga infact ndichiridza pasina rhythm manje saka ndozofamba ndinoti manje kuti ndichiridza ndoda zoti rimwe nezuva manje taine South Show kusagonda hotel kuNorton ndobva ndati mukoma ndaida kuti Shepherd tiende naye zvikanzi meno zvamune maita saka Shepherd yoenda ndakumba marhythm angu manje aitoziva akakwaziya because taigara tiitosekupa saka aibata chimarhythm saka ndaimba manje saka Shepherd ndobva mukoma Jona wazongokara kuti tatosvika kuNorton waya kusagonda kwekwe vatu pafirst session wakutoona Shepherd apa stage akutoridza gitari saka havana zomboita shungu yekurwadziwa kuti saka kureva kuti Shepherd kuti atange kubata gitari ndima akambatisa no ndinganyebe handisiri ndakamubatisa kutangisa iye aibata gitari anga ane idea saka ndairamba ndichingotsukidza nzvimbo marhythm angu achita sei achibata nzvimbo marhythm angu achita sei achibata pedzisira baba chazoona kuti zveshomfana anenge ane zvakuita ndobva vazomuti ngaachiita kubhesi saka vanga vakuchinja nabhesi naTube vari 2 manje but ndaitenga kuita music yangu Shepherd ari parhythm pedzisira Shepherd akazinga ane music yake opo ndobva ndazomubatsira kurekodha because ini first album ndakarekodha ndiri kwamukoma Jona ndorinonzi ngatibatanidzei ndiregore ripi 2002 ndorekutanga rangu chaiti saka Shepherd ndobva azoitawo music wake ndobva ndamubatsira ngati aiwa iwo ngatitoita presa uite urekodho saka ndakazomubatsira futi kumarhythm bai paalbum rake raakanga aitawo manje because mukoma Jona vakanga vani pagwaite kuti unoridza music wako handiri mukono saka ndaunyanyorwadziwa chimwe chinhu chandinonyanya kuatendera mukoma Jona chekuti vaimbe vashoma mukoma umari vekuti vanokubvumira kuti urekodhe uri mupendi ravo because munenge vakuti maamapori maviri but sezvo zvatakataura pekutanga pakati hatozoona kumberi noita sei since ndaida kurekodha ndopakazonditi 2002 ndikati mukoma ndafunga ndichirekodha zvikanzi no problem ita sei rekodha zvinezvi kutoti album rekutanga ndakatorekodha ndina mukoma Jona Moyo rikatobuda ndira mukoma Jona Moyo tichitonoridza kumashows tichitori patop 20 tichitorira manhero acho tichitori kushow vanhu vachitaidzwa ndachitaitenza mukoma Jona Moyo achiti muri kuona ari kuita sei zvikanzi vanhu ari kuziva zvaari kuita saka mukoma Jona ipapa ndiri kunyeberera munhu wokuti nanhasi ndomurespekta ende vaimbi vashoma vanobvuma kuti zvisvike pakudaro kuti rekodha zvako rumbendi mangu saka handidangu kuti nditi mukoma Jona pakadaro pane pavakandireshera asi kuna vamwe vaimbi vanoramba mukoma vamwe hatobodi kuziva kuti uzoti wako tokutakaita music wako chete dara ratopera shamari ichitorwa pasisina ndoka mukoma Wellington mushango yavo kwava vari pachitungwiza paka right regarding kuti vakazosiyana sei naJona Moyo
ndopa ndakazosplita mudivi rangu ena manje ndopa ndakazosiya kuna mukoma Jona saka pandakasiya kuna mukoma Jona mwe pane mukoma anzi Chengeteka Ndini avaizhinji vanomuziva mumavhidhios aJona mwe zvekuti ndiye ndakamupinzwawo basa ndiri kwa mukoma Jona because ndakandiri band manager mudivi rangu ena kuchichiridza futi andirimuona saka ndopa ndakazoti wakomana inini ndafunga kuti ndichisiya ndichitanga band rangu ndakurawo saka wakomana uyu akabva atoti neni ndakutera handiri mukona nemudharo webhesi yanzi Tubo ndobva atoti kana watofunga kutenga band ini ndakutokutera saka vakabva vatitera vese vari vaviri zvekutoti tangosiyai musi weMonday musi weSaturday tati tato neshow pamaijojo mutauni ndobva tatoriza tese takatodaro saka hazvina kuvabata here mukoma Jona ya maybe handizoziya semunhu zvinogona nguva zvakabata but pane paikuti takazotadza kunzwisisana because taiti ndaishingirira mukoma ndikunyebereka kuna mukoma Jona ndiri munhu aishingirira zvekuti nditi nyatsoona cheutsvene chekuti ndikaizoti handiri mudivi rangu ena handidi kunyeba hapana chandakaita but ndiri munhu aishingirira semunhu aifarira mumanzi handiri mukona zvokuti zvimwe mashows mazhinji ndaitoita mukoma Jona vasipo ndaironga unaona sagonda kupi mese munana munhingiri munana vachipisa munana munyara ari kupi whatever ndichishandisawo mari dzangu dzandaibvunza nditokwereta ndoningiri but zvazenge zvakunetsa manje zvekuti mari ichidzoka manje yange yakunetsa saka ndaizotora pakapei kangu kai manje ndakunobhadhira mukoma wemali vandakwereta vaya handiri muri kuona manje saka ndazoona kuti then kuti hapana kwandiri kuenda because handina future handiri mukona ndopa ndazosvika kuti ini ndakuita saka ndazoita imwe challenge tiri Glennis uchipracticewo ndokuti mukoma ndaitawo challenge yakati ndaikunza kutibetsera mari yayo ipo zvisho handiri kunyepera but mukoma aingotsika madziva kuti ona ndiri kudai but saka yanga yanoromnosa karamba ichingoreba ichireba ka unopedzera kuona kuti but zvinhu zvacho hapana kwandiri kuenda saka ndakatongoti mangwana acho yange Monday Monday in fact Monday ndopei day nechichi ndozoona mari yacho yabuda nezvatataita chimashandira because pamwe pacho ini ndaitoona mari dzaipinda mandiri but ndozoona kuti pamwe pacho apa asi kuringana munhu aungamutongere because basa ndirake ndopa ndakazofunga kuti ndakatoti boys maini mangwana handichauya kubasa handiri mukona uyu Chenga akati kana usinga uchitoye mangwana ini handichauya uyu mukoma mudharobhesi akati kana usikuye mangwana zveshuwa vanhu handakumbovafurira ndinganyepe but ivo vega vakaona zvavaiona because mushandiro wandaita ndaedza kuvabatsira sebhendi ini ndakasvikawo bhendi riri parakanga riri mudivi rangu ino but pandakapindawo mubhendi ndichitanga kuitawo management yacho iyoyo vanhu vakatanga kusununguka zvishoma zviri nani kuti vanhu vakwanisa kuona mari dzemarendi so this ndazvidese zvifo saka vanhu vangangoti mufana ari right mufana anogona kushanda nechi saka vamwe vati manje iye achitomboshanda nesu tiri mubhendi hombe what about akuita ega ende zveshuwa pandakanotangawo bhendi ndega mukoma ndikunyebereka nasiri kunyeba inini kudevera ngwena ndakandinda ndiri panumber 2 pakutambiriswa pay mukoma kabanda ipapo 2012 ndiri kuremember takapesera last pay mukoma Patrick kabanda wakatambira $400 yedu yemuZimbabwe inini ndainga ndiri mu300 vamwe vangu vari kuma200 handiri mukona asi pandakanotenga show yekutanga inini pay yangu yandakatanga kuwapa kuma ndakasowatanga kuwapa ma3000 yandiri kuremember ndasuppose ndakaishaja 22000 vese ndakapa ma3000 zvekuti mudharo yandikutaura bhesi akazibvisa kuti unokwanisa kuti aone mukana aitadza kuenda pamurombedzi apa but akazinga akona mukana kuti akatenga kutorima kuchinhu uyu angaonawo chimunda chake iko akutorima kutoti zvinhu zvakuti saka every week daito tikatopedza basa ndakuendesa akutoenda kana kumusha ikwanisa kuenda because mari yandakuwapo yanga yakutaridzika handiti maona saka imaiti mukaonawo mari yakati mumeka sure kuti magowana zvinokutsa nanhasi ndo zvanditori ndikaonawo zvandaona zvakati vandoziva even vakomana ndikaona zvakati ndinotutsira handina fixed pay yekuti munhu webhendi afana kutambira mari yakati nekuti hondo iyi ndakaiona hondo makitaninorema mukoma inoda kuti kana ini ndawano ndiraramisewo uyu oraramisewo mhuri dzake saka ipapo handikunyebere ndananhasi ende nekwandiri kuti ndadzokere shure munhu ngaashanda akaita sei akasununguka achidyawo kumba kwake ini ndikadyawo nenyama kumba kwangu uye ngaadyawo nenyama kumba kwake iye anofila kuti ndikuenda kubasa handiri mukona kuti ndikabva ndamudzvanya mukoma ndifunga nyange ndikaita se kana izvozvo dai kunzi sezvo munomboita nhoroondo dzinza munoita even mukaona umwe vanhu vandakashanda navo handisisi kuti mwasiri kushanda navo kana mwari ndimbobatsirawo dzedzimwe ngokuti ndaita problem shamo yambondibatsira handina munhu handine credit naye handina munhu anogunun'una kuti mushangwa vanototaurawo vachifamba mune vamwe vaimbe kuti mushango anodaidai because vanotaura ndakavakoma nemabhendi munozviziva manza poka mukoma Wellington Mushangwe vachingunoti udzawo ka mashandiro akaita namukoma Jona Moyo right mukoma Jona Moyo ndakavabvunza kuti makaenda sei kuSouth Africa zvaita zvekutoti ku2004 zvinhu zvanga zvakurema muno munenyaya yemanikira yangamari dzakangoti chiro kwao yakawanda sei haichaishande chino ndaine vana vangu vandaida kuti vaende kuyunivhesiti saka kuti ndikaona kuti munoma ndimbozvikwanisi saka ndakazoenda kuSouth makaenda nebhendi rese here makomana
mwana wangu Shepherd ndanga kuridza base kozva avese ngari takaenda tiri newe kutamba 2 takaenda tiri 7 makanosvikira kupi ku Cape Town makaramba muri Cape Town aiwa Cape Town takuita about 3 weeks nobatazoya ku Pretoria futi kaita 2 months nobatazoya ku Vendaland alright kuteya ndo kwazvakuitikira mwana ende vanhu iko zvino zvaiwa lakachataita kuti ko music yedu wanga ugara wakazara ikoko saka makatotenga musha ikoko zvinezvi ani kutenga kuti ndisida kugara kutenga musha tinga gari usanzwa chose aiwa right pakazomboita mukana zvakaita kuti takanzwa kuti makadzokererana nevakomana vaya chii chaitika pepeta pachizobudisa the original Devera Ngwena kura kuti vakomana vanga vabva here pamugodi vanga vasina taingoita kuti tikada kuti tichabva mutest taingosongana nekuti first album yedu yekuunita ndeye volume 25 chibva volume 25 takazoita volume 30 tangoita nainosendeega but volume 31 takaita tese futi tikazoita futi volume 36 tese futi taingoti papasina peti blood between us kutaura chokwadi taingoti tisu vanhu taiwirirana tisu vanhu takatabatana chiri kumaini kuyoka pazvakangoitikawo zvoti pasazvisane panyaya yekuti vamwe vakatya kuti hazvingaiti kuti tisiye pamaini panapa vakatya mabenefits nechii but mukatarisa zvamabenefits acho havanazomaona nenyaya irekei saka Patrick Kabanda makazosiyana naye sei hatambosiyana naye kasi Patrick Kabanda kusvika kufa akashayikira kupi akashayikira pakabva kuSouth panga kurwara tikamupa mari yacheni kuti aidaenda kuMozambique nababa vake kwai pakazova kuMozambique kuti wabva akurwarisa manje pakazoya kuno kuZimbabwe tikatozonzwa kuti hapatireka kuchina akashayikira kupi kuchitungwisa akavigwa kupi kuchitungwisa imimi muri munhu anga ari pedyo naPatrick Kabanda kuti mamabva naye kure zvakakubatai sei uyezve sechikwata kwete ini ndega zvakabata munhu wekuti Patrick Kabanda bhiti yapati ndo Devera Ngwena ndopakabva Devera Ngwena hapana munhu airidza dhiramu yaPatrick riyari anga ari ega akasiyana navamwe right so final lineup yeDevera Ngwena yenyu muri kuSouth Africa ndeipi yakamira sei inoti ini palead guitar Shepherd pa bass guitar Brighton pa rhythm uyu Gift Engineer pa rhythm uyu mukomana wandaimba naye ndiye akashaya manje yainzi David anobva kumasvingoko kozi uya anonzi uyu watoti ndikikiri Getso ndiye ari pamadrums eti mukoma Aaron Chiundura moyo pane here nziyo dzatingati tisu vakambopa iwo atakambonzwa uri nyere kupa uchinzi pane wakanyora bhuku raronzi Wandigura kunorira imi mukazoemba kambokanonzi Wandigura kunorira kwete izvozvo zvega toka ndoti gara ndakadaro but hazvire kuti ko ndakatora vakandinyorera aiwa indotora title yaya ndoimba zvangu zvandofungawo zvinoenderana Wandigura kunorira ndakazi Wandigura kunorira ndakaimba wakancheka ndirakagomara ndakaimba Ziva kwawakabva ndakaimba ndabvezera mabhuku awese saka vanhu kuda dzimwe vanotorera kubva ipapo votaura zvavanoda vobva vaconcluda unazviona but otherwise kana kamwe chetakungotora matitles ndoisa mawedzi angu inini kuSouth Africa muri kuSouth Africa maita madamba refu mangani muri South Africa kubva pavolume 30 kusvika pa 38 upenyu tinopa kutenda zvikuru mukoma Chiundura nekuya kwenyu okay zvakanaka kusvika form 6 asi wakundipfira mate kumeso nokuti wave nedegree ka ndisiri nowairiita degree iroro ndozoti mari tako tese tawakabvisa murume wangu ndidhokuta pamupiro anokupa ungabva ndarere naye Beauty right regai tinzwe panapa kubva kuna Ngoma Jonesai Machinyaka kubobatana kwavakaita paya reunion akauya akati ndaida kuti tinorekodha isu tanga tiri zvimozvi ndobva auya akati ndaida kuti tindorekodha tikati hazvakanaka
tikabva taita marehearsals naye tikaenda tikandorekodha kuHarare nokuti takatiita ruviri gwese tichirekodha naye achibva uko achiuya tichirekodha odzokera hake iri original. Chii chaita kuti adzokere kwamuri momboita nayo atsikisa pamwe chete? Ndinoona sekungoti pamwe kuda ikoko kuvanhu vanenge vachimuudzawo kuti tiri kuda kuti muite makabatana nevamwe vako ndimbotiitirayo saka aizouya otikumbira kuti tondorekodha tapedza kurekodha iye odzokera hake. Asi zvaibuda here? Ya zvaibuda. Akabva azoya zvakare akazobva auya futi kwepiri tikauya tikarekodha yainzi uya havamwe zvichireva kuti uya havamwe kudzoka kwavamwe uya havamwe ndokudzoka kwavamwe vamene pachivhenda ndokubva tarekodha akadzokera akandoibuditsira ikoko South Africa. Saka kubva ipapo ndopaakazotaura iye zvino kuti hazvirina nekuti tichiita tiri pamwe chete. Saka tikambozouya kuHarare patakazoya paya tikaridza ikoko musi weKrisimasi takatoridza futi kwaGutu akazodzoka tikandoridza kwaGutu akazodzokera hake kuJoni. Right, pashow yamakaita kuHarare iya 2017 vanhu vakaitambira sei? Vanhu vakafara zvakanyanya vakanakirwa. Nditoona kuti takaita 2 days tichiridza takaridza tikadzokera futi ipapo pekare tikandoridza futi zvokuti musi wechipiri wacho ndiona sokuti takaridza kupfuura musi watakatanga. Makazoenda kuroad show mukambonoridza kuroad show hongu makatambirwa sei? Vanhu vakafara zvakanyanya. Takaona vanhu vakawanda tikaridza vanhu vakafara. Vakatitambira zvakasimba chaizvo. Mukazoya mukarwa maGutu? Tikazoya tikarwa kwaGutu andobva azodzokera. Asi kuSouth Africa hamusati maenda koridza? Hatisati, asi urongwa huripo. Pamwe zvanga zvakatomisa kuti tisaenda ikoko ini handina passport. Ndisina chete zvokuti asi iye akatoti ndichakutumira mari yekuti utore passport ndikubva tichindoridza uku neuku. Ukama hwenyu hwakamira sei imini naJona Moyo naInnocent? Ukama hwedu hwakanaka, tinonzwanana zvokuti handioni paine dambudziko. Muromo umwe chete kunoku kungoti ndafunga zvakati ndobva tangoita izvozvo. Uyezve iye zvino tava vanhu vakura vaakuziva nhamo kuti hapasiri pese pamungaita zvichibuda pamwe munogona kuita muziva kuti mamwe mabhendi anzi patsanorana pamusana pakuti kana varidza vakomana nokuti toda mari dzedu asi mari yacho isina kubuda kunouya mukuru ngonzi tiri kuda mari nokuti taridza. Iziri tavanhu vakura kuti tonzwisisa kuona kuti ashwawo pana kuita mari tashayiwa. Mangwana tichaiwana zvedu. Taakunzwisisana zvokuti ukama hwedu hwakanaka. Right. Tikati tasizosungura yekare yamakatanga kurohwa imi neiri kurohwa iko zvino zvino vakomana echizvino zvino ava muri kuipiwa sei? Tave papi? Ndinoona kuti musambo wedu wesungura hwakanaka uye wanga wakanaka tichienzanisa nezvaakuitika mazuva ano. Zvakudhara zvanga zvichivaka nokutsiura zvokuti munhu unogona kutodzidza kubva pakuimbiwa. Rumwe rwiyoka unogona kurufarira kumagitare asi ukazopinda mukati menhoroondo yezvinoimbiwa ipapo uchazoona kuti munhu yanga achireva kuti zvakati.
une zvimwe zvaunogona kudzidza ipapo zvinogona kutokuendesa pakanaka kana kukudzora kubva pane chakaipa kuenda pane chakanaka. Zvasiyana naiko zvino hauna chaungambodzidza chaungati ichi ndo chingandibatsira. Zviri kuimbiwa izvi hazvina chidzidzo, saka ndoona kuti ndo mutsauko wacho. Vamwe venyu vamakatanga nawo kutaura kunoko varimo mumagitari vachiri kufambira mberi, vamwe vakazouya vakazotoredzera kubva kwamuri imimi vari kuendererawo mberi nawo magitari. Mashoko amungade kuvaudza ndeapi muchifananidza nekumashure uko, kunyanyanya pari panyaya dzekuwadzana, kubatana kuti basa rienderere mberi? Ndinoona sokuti ni zvakanaka kuti vanhu munge muchibatsirana. Kana paine munhu paanenge areswa taurira naye, kwete kuti unozondotaura uko kuti ukaona Mr. O'Malley ndio undoudza kuti ninge wakandikatadzira zvakati. Munofanira kuti mundotaurirana kuti shamwari apa hazvina kundifadza, kana kuti kana munhu akaita zvakanaka unofanira kumuudza futi kuti shamwari apa wandiitira zvakanaka, wandigonera. Ndizvinei zvakanaka izvozvo kuti vanhu mutsiurane, muchitaurirana, muchiwirirana. Zvinosimbisa ukama. Zvasimbisa ukama. Nhasi uno Nepenyere National FM iri kutora mukana wekuyeukawo vaimbi vedu vemuZimbabwe. Imimi munoti kudii nemashoko enu? Ini ndinonzwa kufara zvisingamboiti, uye ndinokutendai zvizhinji kuti apa tanga tiri vanhu kutoti tanga tisingachazikanwi kuti tiripo here kana kuti takafa here. Saka ndinofara nebasa ramuri kuita. Dai Mwari akukomborerai maramba muchiita saizvozvo, vanhu vachiziva nhoroondo nechimiro chinenge chiripo kuvaimbi kuti vakamira sei, vava papi, zvii zviri kuitika, nyika ichiziva izvozvo. Saka ndinokutendai. Mukufara nemukusuwa sachinje moyo, karamba wakadaro uchakunda. amwazovaniti achimwena anga ulendo wachimwena oni asikalima akubhorodheroko ka mchanchiyo konza mipando azikuenda bwanji abamo ndi ama Xavier Shadrack Sandrang azikuenda bwanji pa DZ apo ka yawandisa ukaramba wakadaro uchakunda. 16 minutes past 12 ainengo ekusipi ndenjakusiyai muna Edward Mompenges angu Petra mstudio basi chachaya right. Anziko Petro na Johani yakazouya papi? Anditi kwakapatsanwa na dera rangu na jazz band. Mudera rangu na jazz band pamabuda Jimosh jazz band. Ndo kwakapatsanwa na futi Jimosh jazz band pamabuda imomo ka Petro na Johani. Aina hayo kwa yakazoenda Petro na Johani. Chakafa sangoti mbombombo. All right, 0713938538 ka phone aipa napa mumbotiudza
kuti mapiwa sei mukoma Johnson Jona muendera ngina Jezebel makawapiwa sei fonai ndakupeka futi namba dzavo kuti munokwanisa kuabata mukurukura nawo nditika asapa tiudze fonai mutiudze mimika amukoma Malika song inonzi wangu P kuseri ndoti Kingston Jingo ndiri pagabs Gabirona madzora ndangariro na grema pamoyo ndonzi practice chaka ndiri pa Grayson Park tete plaki ekurisena sei angilalele uhlelo national driver lembalika Jona Moyo nguna Aping Forest village number 1 enyama ndlovu mbonga kurusi swami iziyakupa injani imuli yakho ngithemba ya liyawuthakazelela nili uhlelo akanudiwa manje ka Dr. Philosopher Amponya Nyakuzida Nyakusida we unofamba uchingonye pane mota isiya kosha mwari Jona Moyo maveterani ayo combination yawo na John Saima Chinya was so great ndonzi Emmanuel Bobo pa 4 stream farm kumvurwi andiri kuona pane umwe pana pari panhare National FM Radio yalo 0713935538 ka tipeoka comment maunire enyu Jona Moyo hanzi kani zvibate Salera mwene Nyakusida we unofamba uchingo tsetsva nezitarisira kosha mwari zvivake iwe salera mwene abwanja chimenangamisa Neva Tembo pa Yet Cliff pakuti mukukwapula nyimbo za nthawi yathu ZZ Nyakusida we unofamba uchingo tsetsva nezitarisira kosha mwari zvireke iwe salera mwene Nyakusida we unofamba nemakuwa semukadzi shamwari aunyarire kurera vamwe kundifungisa ndiri jaya 1985 chokwadi ndini Gate Moyo Nyamukumbwa apa mazoe maina apo akujombo ariseko show me sokisi Nyakusida we unofamba nemakuwa semukadzi shamwari aunyarire kurera vamwe
dzinowanika seko nzimbo dzedera ngwena ndonzi white chikari kachepa vafonirei saka ndakupai phone number dzavo mukaenda pa YouTube dziripo zvakare. Yakusvida we uchazvirega kana wabeuka nemota. Yakusvida we uchazvirega kana wabeuka nemota. Kuvhaira kwese kuchapera kana wazochiwa shamwari. Kuvhaira kwese kuchapera kana wazochiwa shamwari. Makuva ese achapera kana wazokikwa shamwari. Makuva ese achapera kana wazokikwa shamwari. Maitiro ako akaipa uchazviona shamwari. Maitiro ako akaipa uchazviona shamwari. Nyakusvida we, nyakusvida we, nyakusvida we, nyakusvida we. Alright, hanzi namukoma zimunya pachitungwiza panzi dzokorodzai nhamba dzamukoma Jona Moyo 0773759002